Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Zakanaka chose nguva tine nguva yakadai tienge takaungana kufe kudai. Sekuru vane rashuka.
sekuru vauya vati vachenese musha ndodarira vainga pano. Murune muri dzoko. Kwanzi nasekuru ndikasiya musha une matope une zvinhu zvisina kumira zvakanaka hapana norora mari manake. Varinzwa here vazukuru? Toda kuti uchenewo musha uno. Antu aicheka ndochokwadi. Tati hari ngaitibudise pari panze. Sekuru vangu vati aiwa zvinhu zvapinda mumujega tibudise pari panze. Tione tese tionere pamwe maziso edu angaite mashoma tukatoka. Mumwe nemumwe ozvionerawo pamwe maziso angaite mashoma tiri toga. Manzwa here vazukuru? Zvino tiri pano pamusha panze pane. Tiri pano pamusha pavabeta vazviwayo. Ati abeta musha wawo une kusviba. Zvikanzi nasekuru, musha waabeta wakasviba une kusviba. Saka tichange tichichenura musha yese kusvika zvanaka. Saka sekuru vachange vachichenura musha yese kusvika zvanaka. Ndava nekuti tinoda kuti vanhu vagare vakachena vachirarama zvakanaka. Idonzo rekuti sekuru vanoda kuti vanhu vagare vakachena uye vachirarama mararamiro akanaka. Amai vepano vamwe vati vaidzibai vanorapa asi zvirapwa zvacho neimwe midzi yacho haina kuchena ndosakadai kudii. Amai vepano vainzi vanorapa asi hurapwa hwacho neimwe mishonga yacho haina kuva yakachena ndosaka sekuru vabudisa mishonga yauya panze. Zviri kuzvidzwa. Muri nemurudzi wazukuru. Anziko sabhuku ari piko nayo zukuru. Kusarasikira. Zatotaika kuda kuti totanga iko. Anogara apo. Anobata wacho sabhuku aripo. Anoita semuchemberi. Ndati wanobatira sabhuku wacho variko. Sabhuku anogara kwaRarara asi ane anomubatira. Anogara paZasa. Nokusazoziva macho kuti vanenge varipo ere nekuti pane nhamwe iri pamusoro apo. Kunhamwe ikoko. Nyaya dzatiri kutaura pano dzinini. Wakamborinzwa here kuti mukati mezidza rako kare kare vaikatachiva nhasi ranhasi havachazita dambudziko riri pauri rausangana naro hausi wega unosangana naro mukati meupenyu hwako. Dambudziko ramuri kusangana naro pamuri imimi hamusi mega musangana naro mukati meupenyu hwenyu. Ndingati muri mhuri vari kusangana nematambudziko nasekuru muri mhuri tiri kusangana nematambudziko akadaro mukati mekurarama kwenyu. Asi vakuru vedzinza repako vanoriziva kuti chinokutambudzai chii asi havadi kubuda pachena pasi. Asi vakuru vedzinza rekwenyu vanoziva kuti chiri kutambudza vana chii asi ivo havakwanisi kubuda pachena. Kana ukanovaudza matambudziko kuti ndatambudzika nechakati havagoni kutozvikudza musoro tikati papetinonzwa tichii. Vange mukaenda neshoko muchinovaudza matambudziko kuti ndatambudzwa nerakati havakwanisi kufamba kuti vasimudze musoro kuti chii chanetsa mwana vanotokurambirana. Davirei pamusoro. Asi ivo vari vapenyu. Kune dzimwe hope dzaunosangana nadzo uchirara nemunhu wausingazivi kuti ndiye ane usiku. Hanzi kune hope dzamunosangana nadzo muchirara nemunhu wamusingazivi kuti ndiye ane usiku. Iyo sikarudzi yako muzukuru inovava sekunge munhu ari kuvativa nezvimwe zvinhu. Unoziva kumusana pakati pemafudzi ako. Anoziva here kumusana pakati pemafudzi enyu. Unoita semunhu ari kufambwa kana munhu ari kunanairwa pamafudzi ako. Unoita semunhu ari kufambwa kana munhu ari kunanairwa pakati pemafudzi enyu. Mhaka zhinji dzaunonzi waita handioni ngowaita une jambo rekupomerwa zvakare. Hanzi mhosva zhinji dzamunonzi ndimaita sandi mune mazita mune munyama wekupomerwa zvakare. Chero ukati nhasi ndatsvaga wekufambidzana naye kana kuti imba iyi ndiyo yandamisa kuti ndaakuda kugara
haigariki mwanangu unombuda iti. Hanzi chero mukati matsvaga munhu wekufambidzana naye muchiti imba iyi ndoyandogarawo haigariki motopedzisira makarambana. Baba womukomana uyu vari? Hanzi baba wemwana uyu vari? Vari muguta. Vari kuite? Hanzi vari kuita nezve? Zvino imba yacho zvayakaita mutsi unge gonyi randiri kuona riri baba irapera kasi. Hanzi ko imba yacho zvayakapatsanuka kutsemuka zvaikuratidza kuti pasisina chinhu. Ewe iko zvinezvi vakagara pana asi utori nemutundu uri pamusoro kuti ndoenda here ndodini zvinonoende. Hanzi naizvozvo inemi makagara pana pasi makatotakura kurema kuti ndoende here ndogara ndoita sei zvinomunenge tiko. Hauna rugare mwanangu kuti uchengetwe chaiko idzodzi. Hanzi hamuna rugare muchembere kuti muchengetwe chaiko idambudziko. Kuti azive kuti kumba uko kunonororwa mukadzi, kumba uko kune mwana wake wakaisa pamakumbo. Hanzi kuti agoziva kuti kumba kunonorubvisirwa pfuma mukadzi kunochengetwawo mwana wamuna iye agere pamakumbo enyu idambudziko. Ranhasi kurarama kwauri kuita mwanangu kunopisa tsitsi. Vabereki vekwako vari? Hanzi ranhasi upenyu hwamuri kurarama nhasi uno zvinopisa tsitsi ko vabereki venyu varipi? Baba vari muguta, mai vari kumbiri mazura. Saka vari kuti zvakanaka vari kuguta ripi baba wavo? Hanzi baba venyu vanogara kuguta ripi? Vari muguta Mara. Mudhuna. Ndati ipi? Handizivi. Ko unogotadza sei kuziva kuna baba? Pane makore akutosvika 15 pandaonana. Chikonzero? Hanzi chikonzero chii? Ndakangosvika chikura kaitirwa namai waisauya musha. Saka yamwisai mwana. Saka uri kunditaurira kuti iwe kubva uchikura ichiitirwa namai havana mbobvira vauya. Hanzi saka imi mukutaura here kuti uchikura maichiitirwa namai baba havana mbobvira vauya. Unoenda kucheche here? Hanzi munonamata here? Pari zvino handisitendi. Ko kunobasirwa zvako mucheche? Hanzi ko kunobasirwa zvako? Ndinoenda. Vanombokuudzai kuti makati mwanyora muviri mako? Hanzi vanombokutsanangurira kuti makati manyora miviri dzimwe wenyu? ndakatotarisana nadzo iko zvino. Hanzi dzimwe ndakatotarisana nadzo nasekuru izvi. Ko vanodii kudzikwesha? Hanzi ko vandiri kudzikwesha kudzibisa. Pane dzandakambobviswa sekuru. Ko dzandiri kuona dzabvepi? Dzimwe dziri papa pachipfuva chako ichi. Hanzi ko dzandiri kuona dzabvepiwo nhai muzukuru. Izvi ndikakupai amai chero vakagarapo kuti vamutarisei nyora dzakazara. Hanzi chero zvino mukapiwa muchengeri wakagarawo kuti vakutarisei nyora Nyora dzakazara. dzako dzikatemiwa ukadzibiswa dzinotouya dzimwe. Hanzi nyora dzako Ava nekuti une nyora dzekushandiswa mwana. ukadzibiswa kunouya dzimwe. Iri dambudziko rekuti mune dambudziko rekushandiswa. Vanoroya chero wekoko akada kudzidzira anouya kwauri. Hanzi vanoroya vekumativi nekumativi vakada kudzidzira vanotongoya pamuri nemi. Vombotanga nemi. Zvinofamba sei nekuti hausi munhu wanzo. Hanzi vombotanga nemi kuti vaone kuti zvinofamba sei nekuti hamuna kuvharidzirwa. Mukurinzwere muchemberi. Daipo paya paunoenda kunopfugama kuchinamato mwanangu. Waipfugama uchitaurira Mwari kuti imbondibvisaiwo chinhu chinoita chipese pandasvika ndinosara ndichinzi ndaita chakati. Hanzi paya pamunoenda kunonamata kunopfugama paya muidai muchiudzawo Mwari kuti imbondibvisaiwo chinhu chinoita kuti pandasvika ndisara ndichinzi ndaita chakati. Marinzwere muchemberi. Hanzi kewo mubvunzo. Makasununguka kubvunza zvamunoda kuna sekuru. Ndinoda kutokumbira kubatsirwa sei ndingabatsirika sei nekuti ndazama kuenda kumachechi kuti dzimwe dzichimboparwa nyora dzacho sekuti vakamataura kuti dzimwe dzinoti dzikabviswa panenge paine Mabva kupi zvino? abva pamhira Kumbiri kwamabva muchizwa kuti ndiri pano mamini zvamamwe ndida kundionera nezvandiri kuti chiri paino. Hanzi kumhiri kwamabva pane zvamatosimukawo muchiti munoda kuonerawo sekuru. Saka chipai mubvunzo kuna sekuru. Ndine kurota kwandinoita dzimweni dzenguva nekuti nguva zhinji ndinogona kurota ndiri mumapako. Dzimweni dzenguva ndiye ndakafutidzwa machira emarefu. Zvinhu zvichitaurika zvinhu zvacho ndinokwanisa kutondera asi zvinhu zvacho handitonderi. Mava musi uno ndakarota hope dzo dzakauya asi ndakanisa kuti ndandine muroora. Saka pakaita kunzi painobikwa doro raibikwa iraita kunge rainzi nderemuroora pachakakaungana. Saka ndaita sekunzi ranovhunduka futi ndakapatira zvakadaro.
Paita rova zuva ranhasi ndarota paita matora ranhasi. Oh, zuva randezuva paita zvinhu unokwana saka pabvisa paita chemberanga anga kunova asi zvanga kunova changa sonzi kunobatisa mapuri saka chachakaita kuti papaine zvitsvuku pajira riya zvichena saka bva anoramba akazvitaisa pandakatika saka mhope dzenyu idzi dzamunenge muchinota dzinogadzirwa pane chivanhu nechikarani. Anogadzirwa nechivanhu nechikaramba ndochivanhu. Dzipazikanwe kunzi mudzimu, ingozi, chii, chibambo ndiani. Akambogona kupatsanurwa kuti mudzimu here, ingozi here, chikwambo here, ndiani. Ndoda kutozivawo kubva kwamuri. Zvinopatsanurwa zviya idazvikumiri mudzimu semombe yedongo. Hanzi zvinopatsanurwa zviya sezvivava. Kana uri mudzimu unouya wega. Mudzimu asi kuti mudzimu unoturuka unouya wega. Handingatoti mwanangu une mudzimu kana kuti une ngozi baba. Inouya yega. Hanzi ndingakuudzirei mwanangu une mudzimu kana kuti une ngozi papa. Inouya yega. Yoreva kuti inodii. Kana uri mudzimu unoreva wega. Kana iri ngozi yotaura kuti iri kudei. Kana uri mudzimu wotaura kuti iri kudei. Tochiona kuti chii. Tochiona kuti chii. Ndotogadzira. Chokwadi vanhu vane mitemo yekuti paangosvika pana asanga ndine mudzimu. Ewo machira chinyi wapfekedzwa. Munhu uya haana kutarisa kuti tiri kutaura kuti mudzimu apa hausi mudzimu. Ndopa munozodzoka tadzoka kuti tachigara pano semagariro atakaitewa. Tachiti mbwene. Munhu anoenda kuna Sauro unoti ndine mudzimu wakupfekedzwa zvakasiyana siyana ipapo. Kuti achidzidzisa kuti chingozi here kana kuti mudzimu here kana kuti chii chiripo. Hazvichanzwisisiki. Ndo matare kuti anozogarwa futi afanana seizvozvo zviripo. Ana sekuru vakuchitarisa kuti chii. Vanofadzwa vandiri ndamanzwa sekuru. kana kuri kubatsirwa unobatsirwa zvakasununguka. Hanzi kana kuri kubatsirwa munobatsirwa zvakatambanuka. Ndosaka ndiri pano. Ndosaka sekuru ari pano. Hapana munhu asingabatsiri. Uyezve hapana munhu asingabatsirwe. Handisi kuzobva pano ndisina kutomborawo vazukuru vari pano asi ndine kumhanya kwakakura. Wanzi sekuru handisi kuzobvawo pano ndisina kubatsira vazukuru vari pano asi sekuru vane kumhanya kwakakura. Nekuti handisi kusvika ndine kwandinoda kuti ndimboti peserere ndichinda. Shova nepasi haifambi panzvimbo imwe chete. Sekuru vane kunzvimbo kwavanoda kuti vaende. Inoka haifambi panzvimbo imwe chete. Inofamba ichikapinda apa yopinda apa ichinda. Inopota ikapinda muguru ikabuda ikaenda murupi ikaenda kuti ichitenderera. Saka ndichakubatsira. Saka sekuru achakubatsirai. Aiwa ndapanzwa sekuru. Yani vana vaya uyai chino. Muri kundisa izvo. Ndifambe ini ndikupe kujeka. Ndifambe ndikupe kujeka uisa munhu dzako hapo. Apa wakadzidzira wega kuti utakujeka. Baba wacho hachiuya ikapada renyika. Ingaita rumwe ndikuripedza. Ameno bhutu dzacho. Aiwa Yatishisha. Shangu dzadi. Ekwa mchamba. Imeri. Sawe. Aiwa zvakanaka. Unatobirikira mataro uchidaidzira. Marumwe zvicha chiri kwakashomba kana ukaseka. Daidzira. Daidzira chaizvo. Kuda kudora kumana doro kuti chetiro. Bakutaka mawanga. Unozoda kumizira wapi ya? Zawe. Sawe, sekuru. Urimo mukati memusha wako. Hanzi murimo mukati memusha wenyu. Mumusha wako ndatanga kuona dare rimwe chete rekupumhana mukati medzinza renyu. Wanzi nasekuru mumusha menyu ndatanga kuona dare rimwe chete rekupumhana mukati medzinza renyu. Hongu kana kwete. Hongu kana kwete. Savi. Ndo gariro hunongoitika pa. Savi. Wanzi nhorondo kwete. Ndo dasekuru hongu kana kwete tichifamba. Hongu tena. Asi mukupumhana kwenyu chero mukati ndiwo mugariro paukama. Hanzi asi mukupumhana kwenyu chero mukati ndiwo mugariro paukama hwenyu.
ringirai zviri kuita mhuri dzako Savi. tarisai zviri kuita vana venyu Savi. Hauna vazukuru here vasina ana bambo mukati memusha? Hanzi here vazukuru vasina ana baba mukati memusha? Yenye zvinzi vazukuru kana vana vako vachinge vaenda kunoroorwa vanodzoka mukati memusha wabereki. Sei zvichinzi vana venyu Savi kana vachinge vaenda kunoroorwa vanodzoka zviri mukati memusha wenyu? Ndokusaziva kuti chii chinodaro. Vose anodini hake anodzoka. Vangani vakadzoka mukati memusha? Hanzi vangani vakadzoka mukati memusha? Vaviri. Vamwe vari kuko Hanzi vamwe vari kuhere Ando vega ndakabereka vairi vasikana. vakabereka ira uye aenda uya. Uye vaenda. Kana zvino Vana vakabereka vakomana 6. Vana vakomana 4. Vasikana 2. vanobate chinooneka vakomana. hanzi vakomana vanobate chinooneka. Vari marombe oga oga. Hanzi kuzvari marombe oga oga. Hapana zvinoonekwa. Angori musango umo. Hino hapana zvinouya. Mukati memusha wako Savi. Mukati memusha wenyu hongo vanoita chisakarurama variko mukati memusha. hongo vanobata zvakaitwa varimo mukati meguta renyu. Asi nerimwe zuva. Asi nerimwe zuva. Ndini nhasi ndauya pano. Hanzi nasekuti nhasi ndobva ndanokutambidza gwenzi remusoro. Obva manopiwa mushonga wemusoro. Kana mushonga wekusimbisa pamusha. Kana mushonga wekutsigisa musha. Handingachakutauriri kuti mushonga wandakupa uya mangwana uchakushate. Hamuchaudzwe kuti mushonga wamapuhwa mangwana unopanduka. Zvinodzoka zvoita saizvozvo. Hanzi zvinodzoka zvofamba saizvozvo. Kutsigise musha eya tinongotora vanotonga tengotora. Saka ndatokupa Hanzi ndosaka sekuru vakupai muenzaniso. Munzwa kana ndichiutombura Savi unorwadza asi unozonatsa zvanga zvakaresheka. Hanzi munzwa nasekuru kana uchinge uchitombura munzwa imi mandii unorwadza asi unozogadzisa zvakawanda kuya kuti sekuru kana uchitaura nemi zviri dambudzikweni vachanatsa asi kuti zvinorwadza asi kuti zvichazobatsira njii. Tisingamidze kavakuru vedu muka hanzi naeni kuchemera vanhu kupururudza. Hanzi pururudzai. Kutizivisai. Sekuru. Ndowe sabhuku. Totanga kutaura kuna sabhuku. Sabhuku. Zvinhu zvaitika pano zvazoite chivhungu nougere kumusha mumari. Saka bhazi rinotatswanya musoro auyawo mumusha muno. Tazobudisa ngati titaurirai sabhuku auye. Aonewo zvetinoita pano pamusha. Saka tazokubatai pafoni kuti muuye pano. Ndo sekuru acho ari pana. Ando saka ndasvika sekudaidza kwemandiita. Aiwa tinotenda pamusoro wenyati pamusha sekuwatsikira mukati mematare epano vandise kurushumba ganda chikara dzura matondo murwendo wedzimbabwe vari karikoga ndo vauya kuti vazochenesa musha. Saka tinotenda nekutitambira kwamaita. Uyezve paivapo zvakarenyati ichiita vanhu kuti muchivanhu chedu vanhu vakasiyana vakasvika chekutanga vanofara kuziva sabhuku vakatoshiva rubatso vazise sabhuku kuti tine vaenzi vari mushamani vari mushameru vachitsikawo varipo kubata izvi zvakadai zvava varipo kuita izvi zvakadai zvakadai vachabvawo pano mazuva akadai kana vachabva pano nguva dzakadai imunge muchizivawo nokuti mangwana mugwa kuzvidudza kunzi iwe shamati ndisvika kunokuva kwachii ndizvokuita kwaurugara kufamba sei tangoziva zvadai zvadai. Saka itsika yekuti tikafamba nezvesabhuku sabhuku zvomusa unoita kutsika nemhuri dzenyu dzatoza kubatsirawo ndikamushingirawo kamusa kuti ndanga ndakutenda nasunga nazvo nomurambidzi futi zvise kutaura zvaparizvo
Sabhuku vanofana kunziva kuti nhau yaziva nhau yanga iri yei ende hamana anga asiri mudare kubva pakutanga. Pamusoro isabhuku muchiona sekuru watsikira mukati memusha uno, kwakauya muchemberi, vauya mukati medare muchemberi ava vakasvika mukati medare rasekuru, vasvika mudare rasekuru shumba ndokuchinzi padare randiri kuona oda murume wenyu atsikire kuti mukati mematare, nekuti kune kubata kwakaita sei kwakaita azvibvumire ega ari pamwe muri pamwe chete muchizvinzwira. Ndokudzoka kuno ndokuzotora sekuru ndokudzoka futi navo mukati mematare, vadzoka futi mukati mematare sekuru ndokuronda futi matare ose vachiudza kuna sekuru kubatwa wavakaitwa nemafambiro avakaita pamusoro pekubata havana chavakaramba vakabvuma. Ndokuti isusu tinoda kuti sekuru munge muriko muchichenesawo musha wedu, muchitichenurawo kuti mudziwanewo kubata zvinobata mukati mekurarama kwacho. Pamusoro yeZimbabwe pazvinhu zvamuri kuona zvataunganidza zvese apa izvi zvinhu zvabuda mumba nemasamusha namaive pano zviri pano izvi zvataunganidza. Ndosaka manzi aiwa zvoda sabhuku kuti vachinge varipo vachiringidza vachiona nemeso avo pakuchitsanangurwa kuti ndezvipi zvichishandei zvichibatei muchizvinzwira kwete mangwana rizotaurwa nepasiripo. Sabhuku ipapo tichiri ipapo ndimika munoziva mutemo yechivanhu kuno kwazvato ndizvo munouraya shato here kuno chii kana munhu auraya chato chii muriiona hanzi muriiona iyo irapo uno mutemo uri kwandobva handizvi saka chihangu kuti kana kuri kuno unozva musoro iyo misikanzwa yevana venyu iyo yaivana venyu yevana venyu misikanzwa musha nemusha une mwana ane musikanzwa hanzi musha nemusha une mwana ane musikanzwa iya musikanzwa yevana venyu pauyawo kwedu unotoonawo musikanzwa yevana venyu ngati uyo kwasekuti nomuto no musikanzwa yevana vavo kati musha nemusha unenge ainawo nhobudzadzo. Zvino ndakudedzai kuti mai ava vapatsanure mishonga yavo vachivhura muchiona vazotsanangura kuti inoshandei, iyi ndozovatsanangurira kuti iyi yakamira sei. Hanzi ndakudedzai kuti mai ava vachivhura mishonga yavo vachipatsanura vachitaura kuti inoshandei, sekuru wazokutsanangurirai kuti iyi inoshandei, izvi zvataurwa ndizvo here kana kuti kwete. Saka ndonguva yenyu yava nguva dzaikuti kumashure vambowana panzviri papo zvokutsungirira sununguka here muchembere kunga kusunungura masunungura mhisa hatina kuti taurai tatisunungurai zvinhu mhisa nguva yekutaura tichakupai ngotangai kusunungura zvinhu zvenyu muchisa hatinei nazvo tatisunungurai mishonga tatisunungurai mishonga here afambisai uda kuya kwatiaatokumirira taikavarakavara muchiri musikana
kana mna zote ma-Christmas awanda na. Handikapedzi. Hapana, asati asimama kumbuka. Kana kauya kumba kuni makabile mwana aita ni kumye kula. Nasinda. Kuna habari hazati. Ngokuturai atizvikuti ngotokuturai mukavhura chimwe mukutura mukavhura chimwe mukutura mukavhura chimwe mukutura nguva dzinofamba musaise maoko ba dokuturai parutivi Zvimwe zvimwe zvacho. handina chinonzi zvimwe zvacho ba kuturai ipapo kuturai ipapo zvaita sezvimwe ndinamudzinati Sekuru wafuti kazvimwe. handa kuya panozvita sokoti nenyika inozai kuturai zvifambe musazvisanganisa isai pazivazvi kuti ndaa kubvunza ipapa nematombo acho zvakanaka hazvina kuipa budisai tizvifamba icho chinenge unotanga usati wavhundumira kasunungura dindi rako zvakanaka kuti utarise kuti pakati pedhiri panei haizvo handina pasana zviseko mune mushonga chaikwa musari motosvika pa fambai hauyoruko kavaitwaati matsungu pauko Twende tidiki tunga nzembe twakadaro.
Iro fitirisha tu. Langsung putar ambang saja pasti dah mau. Tersium sedih bapak saya. Mantap tu apa? Macam bos dari dah hoki. Jaga barapat semangat pada karapat musika. Apa si daud musuh dari daud jagan seperti kita cakap. Besok kalau kasih terus itu.
motomhanya zvine simba chinyi icho chidori chinyi vari vaonana pano sasarudzika zvinhu zvisingazviye kunowasa zvapasi yatorongwa muchemushi mapfundo aya ndaasunungurwa hatina kuti makapiwa nani ati mapfundo ngaasunungurwa zvokuti vakakupai nevakazodini nebasa nazvezvi sunungurai mapfundo aya akakupai ndine basa nayo here sekuru kuti andikana njira iri ndakazvipiwa taenda kuchibheya takambira kuti zvine masaibhuriyo kwangu ndakuona tobva tazosungai sunungurai tione masitaimbo yayo nokuti kana ndichinge ndauya ndichambusiya kana chii chekuti techemazita embuya akazodai kuchipingi nokuti raiwazva raigeza ndiana aigezera inini ndiri ndakadzwa igezera vamwe pakanaka sunungurai tione kana vanga vatokutokonaa aiwa
wati kuntaga achidonzvoka wedziva dienda kudonzvesa kuti aiwa ashavu chaipo wakati twasu machira ndamboita kuti ngati machira ndamboita Yanika kanako hari kwese asati wapedza chinozoendesa nekana vakati pana mbuya aka yesi zviri papa ndandanzwa kuvhunduka kwacho mimwe yacho isaiiko kumunyatsovaziva inokuisa nzvimbo wakari pakati payo ndiyaku imamhundura ndakagara pakati mwana mvura nawa iri pachipamba yakwe iyo ichasvika nguva yekurava nasosigina nepapa amatene miti yamwari nemiti yamadzimai zvakaoma abva kunamata wachona uchichitsvagei zvangu ziva chaizvangu asi tati vamuziva zvimwe zvinhu zvandiri kuona panapa chapidza izvirevo zvacho
Ndamboona chichekeso chiri baba chaenda achirega aita topedza enda akutosvika ichanga aiwa ndaiona aitara kutakura dzera ati zvingandiveni hendiri kutakura aitara kutakura mvura nepakabva papa nesherini yacho irimo zvishoma zvisina sherini zvisina sherini ai zvishoma zvisina sherini midzi nesherini midzi nesherini vendati chivachira asi kuita zvekuungana panzvimbo zvandaukuita kana ndausunungura wanyatsosunungura akasungwa yausunungura andariona kare sunungura mune njira ramakasunga mushonga oburaenda kuona kana samba nenyika sunungurai lero ndirikurati rakasungirwe sunungura ndikusunungura sekuru nhengerekere kuita sei kwacho sunungura tione uitsarire wapedza pane papasara ita zvanga wakaita zviya zvanga wakaita zviya zviya enda wakadaro Mama deve desgraçar ele, se embora demais, mitinokurovera ivanatedzi panomukaita achibvuma izvozvo iko zvinhu zvagamu otsvakei tiri pakunge musoro musoro wecho ndinoda kumuona asungurira mukati mumba chikaza chazopambaza chachiri muchikwezi chikwesi chipi achisi muchikwesi pamatare nematare akarunga handiti ndionini yacho zviritoda kuda kwanesio chakura chidoko
chachiri pamwe chete neizvi ichi pane chibhodhiro icho sekuti pane chibhodhiro icherechi zvanga zviri zviri icho chachinge chimusoro chemugana ichi chimusoro ndisekuru vari pamwepo manje midziyo iyi nezvisi munozvaita kuti zvinobara zvimwe zvaita ziya yamuchiravire zvichipanda tangira iya uchiteera kune mapezhisa aizoya kumutsanangura kuti zviri zvakamira siyana zvavaine uchidedzera zvaizvadzimuka sevarani safari chiwaya here beta simba zviwayo beta sarai semeru gumbo zvazvakanyorwa mvabaiwaniswa tipei mupatso unzaitiraro right pamusoro esabhu titange nezvireti zvirari nenhaurwa yekurwarirwa nemwana nemadzimai akandibatsira harisati ratoshandiswa paiva kuda kuedza kubata dambudziko remwana harisati ratoshanda dzire pamusoro mazita evanhu ava ndivanana kwamakaisa ava avaka ya umwe ndiani mwana wavo umwe ndiani munin'ina wangu niko munoziva kuti ndinoizira handini munozviziva ndoizira munozviziva here munoizira zvicha here aiwa zviziva makavaisiri ipapo vanyatsodakara sungaivukavanyatsota zvaitwa sezvizvi ndo pandakaona ini paiswa tsoro. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.